Muri say German. Nice message, Baba. Abu. Mnet one. Nito O'Brien Tandaira. O'Brien? O'Brien Tandaira. Inda utaura ngwakakiwa nesitani izvo. Kungoti akazorora Mutungamiri. Vazorora. Mogara? Mama indogara Gazebo. Gazebo kunde kupiko? After mabhuku emutafara. Hausi kufamu here unongovaka dzimba zina nebasa rei? Ndizvo ungoti mari ndazacha ndokwari loka mari macho mari dzakashedzera kutobhadhara mari ma10 mari. Mobhadhara 10 US pamwedzi. Saka magetsi unenge usina nesafu ndizvo zvongoisawo masola nekudai. Saka mune muchichacha zvinhu zvaizvo omani. Mune muchizvifambisa seiwo? Ndokutori nemhuri yangu zvekuti chapo ndokuna mai guru futi mukoma wemukadzi wangu. Ndiye akanyanya kuti tigare ikoko pakuti ndicharotsvagira mbavha yakuti panguva last time yanga vane pamuviri. Zvinoita kuti ndisi munhu anenge angori padhuze nehama yake kuziva munoziva zvinokuitikawo kune madzimai. Nguva ndo yokubasa pamwe anonakurwara risipo anenge ane backup. Alright. Saka before makugara kugazebhu magara taurisa shamwari. Before ndakugara kugazebhu Mutungamiri rega ndikutsanangura ita so in short. Ini chibereko ndaberekwa kuMufakosi. Alright. Grade 1 up to 7. Wagara munani? Mutondo 37. Mutondo me. Saka zviitika ndizvoti grade 1 to 7 ndandiri paGonyero. Alright. My father was a policeman professional. Purisa chaya anosunga vanhu vachinisa vanhu kujeri. Ndizvozvo. Saka zvakaitika ndizvoti through real life amai nababa vakanorapana ndendega mwana mukomana that way Zaire Gondo. Alright. Then ndaranhu vanowana umwe mudzimai vakazowana stepmother ndovaitowana 3 mudara ichofa. That was 2004 on the 16th of November. I still remember. That time I was on a mission ndakusecondary paNyamuzvi. paNyamuzvi pacho kushaya kwakaita mudara at that time from zvaiva zvangodhakwa from book 2 ndivanato anobhadhara school fees ndiye anga yaproblem ndaenda kuBeatrice ndokwangu neimba yamudhara because mapurisa anoshiftwa. Imba yamudhara anga iri kuBeatrice. So by that time aida achigarawo kune nguva yakazobuda mafarms onde takanowanawo munda chii Mondoro 52. That's the way isusu kumusha kwangu inini kuChihota. Chiwe chiru? Chihota after Mazoe. Oh, after Mazoe uchangoenda kubindura. Alright. Ndadarika nzvimbo Mbare. So zvazvinozoita ndizvoti mudhara akiita baba ndapade kuBeatrice. Saka musikana anongowanikwawo stepmother zvinongowanikwa vane vanawo 3 vasikana vachinotsanga kuti mukomana kuti asi akundiremera musikana wachini kudada ndakaniswa nababa munini kuBulawayo. Bulawayo ndinogara kuBulawayo ndipanaita bokora ngoko ndichipedza because mudhara anga ari pamunini anga ari musoja izvi zvavo ex-gunners vashanda kuLoweling. Saka from there ndichizoya muchitunguisa absent without leave ndikamboenda kuMakombe. Muzukuru wangu mumwe anotwawo fosi ane kombi akanotenga tichipedza chikoro ndoyatakanga kufamba nayo sendimesengesa makoni tichingoita ma up and down tiri padhoo saka ndakudrivawo. Then nguva yacho ndivayambozonotomeomewo zvinhu from around igore ripi? 2007 8 ndiri mumakombi. Ndakazoenda kuSouth Africa was 2010 ndichitanga kuenda South Africa ndizonodzoka 2017 ndidzoka ndoka ndikavaka musha nemhuri yanga irikiri naye nasono tine vana vedu 2. Saka iwo uri kutaura kuti wakazvarurwa muno muHarare? Ndizvozvo. But waingokandwa because baba vangu vari mupurisa. Baba vangu vari mupurisa but stepmother nekuda so munoziva zvinokuitika palife. Saka kunigirini kuMufakosi ndaigara ngarimba yagogo but taigara natete ikoko. Anyway takura takatoti wandei pamba ta 25 na nekudai so saka Ajita chii chako? Ajita in fact kuPrazi Mondoro ndokandosangana naye pakuti maPrazi edu akatarisana. So I just take him like a brother was more than a friend. Nguva yati achitova paBeatrice tine nguva yati atombochova mabhasikoro nakomana achienda kumunda ndovatainosangana nawana Ajita wangu akura kare vachitotionesawo life. Then ndo makuru ataitongoita upenyu chimbouma kumutsaga ari pasaidi pako?
zvamai manje kugazepo kwandinogara angatova mbupuru eyewitness ndiwa mwana togarisana naye. Iyo ndiwani Ndonzi Alois Chibanda. unogara Gazepo district. wakura Kwa Murehwa. saka wakasvika sei kugara gazepo? Gazepo ndakasvika ndokwandakarorera saka ndokwandogara. Rutori muuyi muHarare. Ndakaita kuti uya ndakagurira kuti. Utori mutsaka zvekudaro. Ndori wai apa ndinechitatofuta. Wabo manje. Saka unotsvaka mari seiyo? Zvamai manje ndisati ane matsvagiro atati tongongwavha zvakato. Ngwavha kuita ngoita mabasa ese aripo kana pakanzi pada kukanyira kuti tinazokanyira nalady skating kana chichikana kugeza mota zvisiti. ndamuzonzi iyo imamboita zvescript metal izvozvo nekuti zvamai manje ndarimbopfuura neko nemukomana bata paugazepo tungamira kwatangura kuti zvanga uri salesman kunoku unonotaura nevanhu makastoma takutoti sevi dzacho manje toita sei pana iti vatangura kuti tine mamwe mashandiro ata kuito mutungamiri zvinongosiyana kubva poenda basa unowana kuti pane rimwe ndokungwavha sokoto arikutaura chokwadi vakomana sekuona kwangu vakomana otaura chokwadi ndozive mukomana chimuono semaonero edu ndizvo zvingoitikawo kupakazoni ndizvozvo pana chindupa this is clear agazi odi London boy asi wakamena kuengland zvinzi London boy London in fact zviteno pamabengo zvali zvinotenga inikine yakati ndichipinda munomu yakangonenda kunoita loud nevakanditumidzawo zitiri neway dressing before vanatanga kundisiya nongofarira zvinopenya penya zvinguva zvizonoshota zvinguva utanga wapfeka feki but tiitotasirakudaita kwaisi feki here unopfeka 50 cent unofarira 50 cents asi atichitokura weizolakiti manguva yakabuda manhamba ake anana candy shop zvichitedzera nezvimangoma zvekutoti zviriko mutungamiri majwera tomafarirawo anana liweni zvinganguva mupfekedzao mazine egold ichionekwa uchidaita skida nezviri nani kuskida kuita kuskida uri muskiri wemafambiro nokaisoplazi matauriro ako mazuva new curriculum mutungamiri asida kundiswere kumastands kana uchika mastands kura patotangarira ika inini grade 1 up to 7 handiti geto zviu mufakozi pasina zvekumboti chichi saka kana mufakozi vanhu isi vanokuziya vanojamba kunyanya musiti andakurira but ngozoti last time pandakasvika kuti neko gengana takakura naruzara vanofamba kanzara nenyota ndozotarisa kugamba ngibowani nzara nenyota ndoyekuda kuti vanhu mupinde mumasango kutsaka plus zvimwe zvezvinhu zvekuti zvimwe zvezvipo inini I didn't know kuti yaizovanikawo ndiri mubereki wanesa but what I remember when I was young kutamba nechimafanizi zvange zvakatowanda pandiri zoti anombovhundudzana muchembere ndasvika pa10 nanatetesi ndakatobata embemu ngetode stock majarini nemajarini acho ndikakepi kana ndapiwa kurugona kutambawo nekudai bcause pakanosadziwa muna nditamba ndakaita zvekusumudzwa nangwari wakuru kati ana mukomatafuma vakatondendisa pastage marod show apa unotamba nekuda izvozvo zvacha zvinozopera kuratairuka waya zvaunongoshambisawa pano mazona vachaita timatricks but tati taingocreata then this other guy wandaitove naye kuda kwashita ndaira ndiye mwana wanaizanga rifosa azotenga covid izvo mai manje ari kuaustralia atazvepilot chimomhoresaoka taurisa bhanyatsokukunzwa musimbisi big up kuda kwacho if it can make sense ndakura naye is more than a brother too muzukuru zvake takura tichi pamwe chete kuda kwashe ari kuaustralia ngoni ari kusouth nekinalo kumatwins ari kusouth zvekare naforget namugove ndisingamukanganwe vese vavana vatete vese ari kusouth inini south ndakaendako but I didn't enjoy enough pakuti upenyu hweko zvekugara uchingojoga I think home is the best. Saka pamakaita video ina Clinton waifunga kuti waifunge chiva zvakaitika on the videos, to be honest with you enough. Kuda kwacho vandudza nangurawe kana muchiremember muZimbabwe makamborowa drama nguva ina Green kanzi mombe dzemashanga padhirama iroro ndaifana kuenda kabuda mombe dzemashanga rakaactwa kuda kwashanga risi mustreet kid ipapo ndaifana kubuda bose kari yes atese ndakazedza kuenda kunenyaya yekuti ndandazoenda futi kuna mudhara kwamutoko zvinonzengesana zvaita geto kupesana nekuda izvo zvacho but let's hope kuti zvaifana kunge zvakaitika zvangoitika zvimwe zvezvipo nekuda izvo
but wanga wakazviplana here zvekuti unobiwa iwe kana zvaangobuda tobuda kwazo zvinhu zvagara zvichiitika but pasina kuti pamba sina noripota kunakidza ndagara ndotonakidza zviona kwandotobva kuisana ingoti watirekera wanga uri kupa wanga uri kupa saka utori nemafanisi ndibereke kumusana ndotondimwase mvura twagutsikana kuti ndiriko tichitsvaga ozazoa tangogara panapa sezvizvi ndikakupiga eda sando dzinzi kupigwa munhu sando piga beso dzaibhadhara taingozongopigwa todzokera kumba mhuri dzinoguta but manje tikazokatarisana kuti ndopedzera takutonedzera nyaya dzimahara pesa vamwe wapinda zvibhakera nyaya yenzara nenyota musingabudira nepachena saka jewellery cost zvinodechi jewellery cost isusu tichitogura majewellery taimarespecta zvekutoti vakoma vedu mumvakosi munongoziva mumvakosi unobiwa motikari akoma naye umfakosi anoba mota that's kuti bling raitokosheswa 350 cent ralutaura nguva yakazobuda zvimasamashesi saka zvinhu zvekuti angogara titongowishawo daita kwasambopenya-penyawo kumana umwana vanenge vachiita sei saka zvinhu zvekuti uchingovararo wakandaka wacho vamwe hakana zita kuzokuro kwateta ndokwatomboona kuti wangwa vamwe wapika guchidhani but totenda inyasha zvimwe zvezvipo zvakuenda zvizikanwa saizvizvi amatennis last time I was advertising shop kuti nekuda so ndawakapiwa kuchopu kaima kunonzi chii kuchopu kwawakapiwa matennis execure alright sneaker shop zvotavango ndinosangola kuti ambassador nakuda so sneaker undergrass ndipo ndakatoimbirawo vanhu vada mazuva anotobva kupurazi uyakamaona ndandimanga mamwe atokudaro nyasha idzidze ndopana katanga kuti ndisada ichezvichiwa vandosumudza kumarombe kubva muchimuguruva but pawakaita mavhidhiyo ekutanga wanga usikade kutorwa kana Clinton ndakaitika mavhidhiyo ekutanga wamutuka kuti tseke ko kapozi chakaitika kuti ndizomutuka kunditsanangura kanzanangura zodiratora vhidhiyo but nyaya yekuti vhidhiyo yakazorebesa ichiti get my the answer 3 minutes dzakarebesa kuti anoti to my side semunhu anga kanonoka sematauro adaita kozi ndaitoenda kuenda kubasa magaba ndokana chiri kwandira zoti mbangu tidaurera vhidhiyo iroto rakatomboenoti mhuri yangu zvokuti inini ndakatorora matombo baba mukuru wangu ndokandidonza kumagaba vakarora mukoma wasisi avasikana vanobuda kwachaita izvo zvokuti hanzvadzi yavo ndinonzi munyaradzi ari kumaneja making wazio alright saka you see kuti saka wanga wakatononoka zveshuwa kubasa akabozi semuna nemhuri nodai ndanawe vazona wangu Ajita ndonzitangware kusina unocheka Ajita otarisei saka parwendo rwacho mutungamiri zvakazoitika ndizvodai so nyaya yabuda manatsano vachinoonera uyu nga mukwasha wedu wangu zigurugwa iri ziguva ratondonza nhasi ndiakatibharira vanzaaakarinzire anosonesa angotonocheka kahwana akatononesa mupiro zoti mwanikazinda kutobvunza zvigurugwa achigara pasi donza nyaya yekuti vatungamiri vakazobvunza hamudonzeri gurugwa bcause gurugwa rikati ndinoritenga south africa right weather something like 1.6 anditi saka uchiona kuti ndichiritenga kudaro nandaikopera skiri yekuti of course dewa ndiye akambobuda hake naro achimba mushina mhombe but radewa ranga asina kunyorwa honorable tonga imoyo notice saka zvinhu zvine zviriko but at first vanhu vaitoti burugwa iri asi munhu anenge akuru vamwe aizonokwenyana ita but ringangonongwa ingamimabhero hatimaona but rinenge revanhu vanovhurika urinanga unotamba karati aiwa wararadzana mutambo wanandiuwe ndechimwe zvemene nochitambisa pasi munhu anofamba netsoka kufanana neni tsoka chadziyadzi sometimes you can wear Jifani and stuff, but kumashona zvinojairika. But sipurukwa boiri. Rakawina mutungamiri. Rakawina. Apasa. Ai, wakaskida. Voloskida, zvinyasooneka. Apasa. Ebo. Azviriko. Enda urambi. Munobaka iri. Baka invaded at night. Aya ndutaura munorora baube kana kuti no there's other nigiri time and I nditombowisha introduce to that nigiri drag market is not nice because last time isn't tichitozviita video nemukomana infact zvakatoitika ndezvekuti mukomana akazongonyora ake video zodaro but yakatondimbira kuti chimbori wakamadesign edzomusombo because inini kana pakutedzerana zvotika nemunhu kana step zvinhu zvekuti inini ndiri artist infact kudrowa zvamai manje mapendi ndotamba nawo kuti zvinobohwa alright but saka utsomwewo nditsomwe ndinodhakwa ndoro vanoziva mutungamiri nyasotaura mutungamiri upi anzangora mukomana kana chita mutungamiri infact izwi pamuromo because ndotungamirisa kuti kana chiri mutungamiri kuvanhu friend with respect unazvona
Because just like inini anditorere munhu basi handisi munhu anenge azvikudza yangu ndikapfeka zvakadii handisi musalad effect mbatya dzinogara akataura saura sataura kana njiri memba izvi zvakangoitawo semana mwana akaberekwa saka iwo hauro mwana wemutono wangu akaberekwa musuno akazvarwa musi wandire wakafa sojelava makomboro icho akatumirwa wangu ndibatsira kunyaka dzakuchi this year mutoriro ini nandiro wemutungamiri akazvarwa taura date rakazvarwa mwana 16 February gore rino gore rino 2022 oh saka parwendo rwacho saka pakutsomwa utsomwe handitsomwe inotongwanya kuti vamwe vatombooti hanzi yesungisa munhu anyora vhidhiyo yekuti unotsomwa ndikati no handisungise munhu kana munhu achingoseka ngavaseka nachididi ana anyorawo semunhu anenge achitonza makamera apana rokura mugeto mabasa mashoma saka actually sort of a comedian like zvekusekutamba sekuseka nditi ndo zvinozongonanga zvakadaro because ishi anongoinenzira anoperera pfungwa dzedu kana isu vanhu ichendipaonitangira alright saka chiti pafone number kane zita rako chairo chairo tionotiwana 0773 09 06 02 I repeat 0779 0773 sorry 0773 09 06 02 zita chairo chairo O'Brien Tandaira handina mazita angu tu O'Brien is OBRIAN baba O'Brien niwe ari pabed anoti over saka akakoma kuti kadingi mudenga well known as what London boy zazvinozita mai mutungamiri asa but vanhu vanofunga tokadhipotwa kaiyo takutaura zvinhu zvepamanikname ndemindinandijekezi kataura zvepamanikname ka ndingatomamenshena ese dzimwe dzenzvimbo waziva kuti ndiye here uyava pane mamwe acho ndavanokangana chipinda musouth africa nambo ezwa rimwe rekuti shaki I don't know vamwe vanhu zvekuti mazita haungamapikisi zita panongera kunyanya raunoramba nikine mundo rinobva tatonyanyasorira manje zvekuti akanzi shaki kwekwe kunokuva chokuti ndichiri kumakombi ndainzi Johnson asi pachikoro ndobva ndainzi obizangu obi baba haingoenda zvakasimba tachirudya simbi vakwetiki baba but chikichiki zvazvoda panyaya wani zvati chipambiri mutambo wacho murefu manikine munhu anobuda Durban munokwana kusoro zia zvizvaitika saka tikakaka saroni wachiti iwa ndichainterviewawo kana ichitaura ipapo kuti ndakanonzi shaki u zvinozopinda munonzi mupolokwani the likes of Musoja neMzanzi those guys mangari maZimbabwe ndo akatondigamuchirawo meme but ndakanzi mangunyaya alright but zita racho rakazi ndakanzi mangunyi vazhinji vakunosimbisa sekudaro but rakabva pamangofo alright nyaya yekuti mangofo ndaingova kurukuriro zvangu ndisazoti vafadzura zita ipapo chitoti ano zami zvakatotiomera nzirangu ramabhira rikaenda kuZimbabwe ndakangorarira mangofo zanguva idzo zvangoti bendiwo but otherwise everything was nice ndakanomubudira kuSouth Africa sa machinjira ndaita maplaces duro nemaarts marungu ari kumberi kaunana Durban ndokarikazopedza tabudirawo kubeach kwekwe umbawo zvimadhongi chipenda unaitirwawo picha ari papa kubhadhara atirwawo picha ari papa kubhadhara kasi varungu kwekwe atakaita zvinhu zvakawanda maatsi mawaya chiruka miti saka through arts ka pachikoro chavo chapa ndakadzidza from primary ndakatombodhonza headmaster but ingoti kana achiri kamupana headmaster ndakazobudisa pagwana pangu panyamuzvikanzi gurure ndovakatobva vatonimwaira uniform yakatomwaiwa ndazokonfirma ndakazofa zangu but on the live living mabasa mazhinji ekuita ndikagona kuita but brain dzangu paarts ndokwanisa ngocreata something from nowhere zvonyangwera ipapa patine nguva andichatora kana waya chaicho ndogona kugadzira tsono ko London boy rakabva London boy rakabuda muno munational Mbare muno kunyanya ndichitori kunoku because ndikaenda uku kundikiri kumagaba vamwe vanonditi ziva vamwe vanondolondon iyoyo ziva yakangobva pakuti zvazo zvacho maningi nemutungamiri ndongotambidza saka aimushuwa pana ndataura nekuchinja chakonzvimbo vamwe vanenge vakutonora kuti munoti saka imi muri kuzviona sei muri kumboita makuzikanwa ka zvatonani kuzana namaimba kumba vakuzinzwisisa because vakatombonesa nyaya yangu iyoyika vakatonhenga kuchariko munhu akunzi akupenga here mutoriro upi because vanongoziva kumba nchisvika bhurugwa rapamhengo atombotaura kuti sibhurugwa here asi bhurugwa kuti kunonga kwazvitwa panana South Africa kwacho atenge ichiro nemutengo kutoti zvinhu zvacho unoona kuti
mutungamiri handisiri ndosona hembe dzinongodzitengawo dzine mapuraisi saka to be honest but iwe ndakauti unopenga unobvuma kuti unopenge unopenge simaonerenyi bozia zvinoita mutungamiri ndizvodai so ndati unopenge if it is a question nandipengeka bozia ndandapenga warambwa ndozvanakachitaura munhu anopenga anoramba munhu wese anopenga anoramba kuti anopenga unohamanikidzika futi but iwe watoramba kuti unopenga but unopenga mimba maonero mutungamiri reza ndikuradze kuti dressing to be honest ndebasa pakuti kana chinge ndatopedza kuti muti ndazongotorwa muti anoskita but dressing yandandawa mukati ndeiyo alright ndetonazi foni yangu ndeiyi yanaisangu ndanotora chisim card passport yangu chigara pasi izvo zvazvineneni zvawakuita izvo akari kuchemerwa nenyika icho chiburukwa icho zamani manje wakazvipunzira startaradzwa kwaanotengeswa ndisazadinginaavanake south africa medusa ika vachinji vakamboitenga ndikaflashirwa 20 mari haisi nyaya yekuti inodhura bozisandise zingi haisi nyaya yekuti inodhura ndeyanyaya kudii inyaya dzingozoti kunokwazviwaniki asi ndionamwe hapana vazhinji anongakuziva bozi majewellery vanonga kuti vachinodonza zvichipenyapenya nekudaiso pakuti ini zvanochiti munhu ngazive kuziva kwakanoti kuziva achiti ziva orati munhu ngaziva ndakazonokoshesa wedi ndakanodonza mango Mado terero bozina ndezvekuimba asi angotora kakiripi kuti munhu ngazive ziva kuti ziva kwagara kuriko maita boja mani I'm sure saka chidzorere zita renyu nenhamba yenyu zvakare O'Brien Tandaira. The digits on the cell is 0773 09 0602 0773090602 saka zvazvinoita kana even if munhu akanganwa zita namba pamwe wakwanisa kudzisevha pakudaunonzi request aiko cash dzinongonyora O'Brien mumwe chete Tandaira saka zvakureva kuti tine chitomeka sei kwavakakushaya vanokontaktani vanokwanisa kuona the producer Clinton. Clinton. All right. Yeah, maita boja man. Thanks a lot.